I'm happy kuti at least urugamchira zvinhu marituals zvawanisenzera zvaSusan zvazvo zvokuti akaurawa mukadzi akadi. That's not the lie. That guy is because of marituals. Andikuzona. Yes. Right. Imwe nyaya ndoda kuudza ndisandabata nyaya mberi yanda. Unoona ED. ED anonzi crocodile anditi. Yeah. Crocodile wa ED vanazhinji havapazvinhu papa. Hausi kuti ED crocodile takakajoina zati 6 gang yeCrocodile. Ndosa vachona tiona mudharamudala vairamba vachiti he was never part of that 6 people vainzi macrocodiles vanga vari kuhondo. But ED crocodile wacho there is a gossip yekuti baba vacho vanga vakadzi vakawanda. Zviri kuita ED zvo nevana vakawanda. Saka vamwe vanhu varipo imwe senema yavaishandisa baba vacho hamene hama dzacho ndigaro. Anoona garo wewe. Yeah. Arikunzi yange brother yaED wewe. Saka paCrocodile hwavo hugarwe. Saka uchaona kuti General Chiwenga manje kuti akwanise kuita uproot ED, it takes time. It's not going to be an easy walking in the park like what happened to Bob. Why? Because Bob became Bob angove iye nana anzani rasta angari muzukuru wake. Dobe. Uyu mfana angari muzukuru wake anzani. Uyu Joao. Sabina Mugabe andozvo hama dzacho dzaidzikanwa dzaikonoteseka dzaikonasvika dzasingasvika na 10 dzekuMugabe. Manje pana ED baba it's a web yekuti web yacho akakipa secret because anga ne planning kubva kudhara. Andozvo it's a web yekuti pamwe pacho paufungira kuti uri kutaura nemunhu neshamwari kuda kubva ED you discover later kuti uyu munhu atori hama yacho musori muzukuru kana atori munina kana mwana kuba munini. Uona zvaanza kutaura. It's a web. Andona vana iritoshwa vese. Yeah. Vanoti sekuru. Kune mwe mfesi anonzani ko ari kuma. Vanhu vese vakabata nyanga dzesiko. Saka iditse weba isinyaya kutamba nayo. Ngokuti wakwanisa kubata vana Susan Mtambe ane information ndio wakwanisa kumtsvaga zvinhu ntambo munyengero mbomisa pala. Anona kudzanya bo Susan Mtambe was once like a part and parcel of family ana ED. Paidzidza kulereto. Kweko nomuzi akagara mba kwaitika achiita zverepereto dzake zvinhu. But that time akusira Ngave, she knows all this stuff because Elise akagara. Because I remember ndikwe then yapenda beta wo. Akafundisa vana vaiti wavapedzi vanogara wo. Because prize kwake ane tuma prize, ane main prize azotari mwe prize. Prize resho durera victory rake. Akati pambari ega akaisa hama dzake papo. Especially vana vake vazhinji vemakongo bite ndokwa vanogara ikoko. Saka it's a way vanona vanogaro vava haisinya yekuti vari kudefenda musangano ZANU-PF chete. They are related to ED. Vana Kazembe vana Vharerino Swanda. Saka you find out in every department rese ED hana department rasina kushanda ari muZANU-PF. Anga aituta maone ma strategy. Like Bobo was allowing it because Bobo he thought that ED was protecting his power until he dies. He didn't know that ED anga mambisheti ekuzita president. Department rese ED aishanda. Ringavere Home Affairs, ringavere Minister of Defense, ringavere Minister of Finance. IC atsveta vanhu vake, aisita ma-structure. Nandona pakabuda pachibheja kuti nini wafa kwanibvisa panapa kana basi 10 zvese military. Every department riri paakashanda IC akaisa vanhu vake. Saka it really needs the grace of God for us to tikwanise ku abviswe. So it needs prayers more than anything else. Because it is not only my structures akashanda chete eka, but anota ma rituals akasimba. Imagine zvataura na Susan Mtambe kuti vanhu vachicelebrate 2017 that one I was not aware about it. Kuti vanhu vachicelebrate 2017 eve yekopi yaita ma rituals ne 9-year-old zvorati kana mwana achinzi akapirwa panitori neumwe munhu pamwe chiri hama yakakadi mwana waye anogona tori nokama because mazhinji acho ma rituals anowanzota power kana ukaisa ropa rako nairo ropa renyu uchida pakati pehama dzawo ipapaya pamwe ivo vana garo vari kumisa musoro varamba vachiti kwa 2013 vabudirira vanogona variwo vamwe vakaofa dzati mwana 9-year-old akanoita marituals kuti ED aite president. Andiri kuzona manje. Saka we are dealing with a person who is all over the place. Kuma rituals ariko, spiritualism, physicality ariko. Saka everything that he does is there. Right, let me just teach now nyayembo yani ando yakutaura. Right, mpapeni anoti patinozokonana msati tapera pane nyana dawo gadzisa. Pane comment ndaona kuti vamwe vanhu mafungiro avo vakangodhakwa. So. Kwataura nyaya
pabudisa revelation yaSusan Mutami pane munhu azakomena achiti kwai if yeCOP idhi yanga siri muZimbabwe. Unopana kuti maZimbabwenzi funga kwedu kunongonetsa uzvo. Hakuna mbunzi akaitira kuZimbabwe. Kwangonzi kuIve. Saka marituals anoitwa muZimbabwe chete. Kukana akaitwa kuSouth Africa wangati. Yeah. Maybe did it in South Africa. You never mentioned kuti akaitirwa kuZimbabwe. Angonzi akaita paIve yeCOP ya2017. Munhu akuya kuti defend achiti idhi was not in Zimbabwe. No, it's not. Wanakapuwa mari to defend everything. Yeah, you see, that is being stupidity. All right. Saka panyambiyani and papa, I want to tell you something that is zviriko zvinobata ndoda kutsanangura tozvinzwisisa spirituality because ndokwataka mwana Mwari kuti nyazonzwisisa zvakanyanya. Right. Mbuya nehanda uyawe mukadzi uya. Ivo pekutanga andikuzona shoko raMwari rimbowanzi muna Hebrews rotaura chiti iro panguva dzokusaziva vanhu vainamata Mwari nenzira dzakawanda. Uri kubata? But pakazointroducwa Jesu pakafira vanhu. Right, nzira yavepo yaya kunamata muzita raJesu. But vanambuya nehanda before the colonization, they didn't know the way of Jesus. Vaiziva nzira yavo yechivanhu vainamata nayo. So God continued to allow it in that manner yavanga vajaira ende Mwari achitotaura navo achitovanzwa. Vanhu ngavapanzwe ipapo vanambuya nehanda vakasanamati mweya yetsvina ndosaka vanga vasikadi zvakaipa. Kudharadhara papa nen'anga dzadzikuti kwati ndoda kunouraya munhu dzairamba kupa mushonga wacho. Dzakagara nemweya usina kusviba. Uri kubata zvanetsa kutaura. Right. Ndozvo zvakaita nambuya nehanda vanga vakagara nemweya waMwari chaicho wanga vagara but because the country was not yet colonized. So the nation of Zimbabwe knew the name of Jesus when we were colonized. Ndo pakatanga kuya saka ipapo Mwari akaenda zvishoma nezvishoma vanhu vachita understanding achivhara nzira dziya dzechivanhu. Uri kubata zvanetsa kutaura. Yes. Saka people to understand it. So kana Mwari avhara nzira dziya dzechivanhu dziya manje the devil anoramba akavhura machannels iwayo. Ndosaka chimati n'anga dzaveko generation yedu nedzaveko kudhara dziriko dzizhinji dzacho dzakasviba. Because hakuna tsime rinobuda mvura inonaka nemvura inotapira pamwe chete. Kwaona n'anga yakadaro haisi kubva kuna Mwari. Ndosaka zvakakunetsa kwana n'anga dziri straight, it's because God yet to close now because munhu wese asvika pakunzwisisa whether vanhu vari kugamuchira kana havasi kugamuchira zvokuti Jesu ndiyo nzira badzi hazvisina basa but nokuti vanhu vaaziva. Saka God has not to operate with those old system. But vanambuya nehanda vanhu vainzwa Mwari mweya mutsvene chaiwo vainzwa mudzimu unoera anga siri mudzimu anga ari mudzimu unoera anga zita ravaipa kuna Mwari. Because tari kuti God is an English word. Zviri kubatika zvandiri kutaura. Then mashona vachirotsa zvoti because kudharadhara kuna nambuya nehanda kwakune shona yanga yakadzama yanga yakadzika yekuti ukada kuitaura mazuva ano vanhu vazhinji havatoinzwi. Vafana vemazuva ano vana havatozivi. Inozvati vafana vemazuva ano ma2000 mazhinji havatozivi kana tsumo havachatodzizivi slang ndo yawanda. Shona yaenda chirerutswa. Then ndo pazvizwa kuti Mwari. But vakauya vachiti mudzimu unoera vakazoti mbuya vakanzoti musikavanhu. Ndo zvavaitaura vachiita kuna Mwari. Saka nambuya nehanda when she was killed he remained never remained here. Vana queen veku in England they took everything, especially the head of that Magogo. That head I don't know how true is it, but vana queen anonzi Nephilim generation. Queen, she lived 2 times. She lived as a king, she lived as a queen. I don't care kuti vanhu vanoita believe vanotara, but I know what I'm talking about. Vana queen vari kunzi Nephilim generation. How did this Nephilim generation come through? Nephilim generation ayakauya through pakaita pana Genesis chapter 6. Bible vataura kuti there were Nephilim generation before the flood and after the flood. And inanguva yekutsanangura kuti vakazodzoka futi sei. Right, I'll explain other day if we tipatisha nyaya dzacho. Saka vana queen vava vanga vari spiritual. Munhu akauya achipamba Zimbabwe akashandisa ainzani uyu angari hama yaqueen. The name yakauya achipamba Zimbabwe murungu. That guy was spiritual. Anga avasiri ngoti vakangouya zvechibhubhubhu. Kana kune vanhu vari spiritual marituality akasimba varungu kudarika vanhu vatema. But varungu zvavanoita manje havapoteri. Varungu vanoita direct, vanoita satanism, vanoita Illuminati.
Ndiyo yavanokwanisa kunamata mweya yetsvina, vanoshandisa kunamata Satani. They go direct to him. Saka vakatora mbuya nehanda because vane marituals avaita nembuya nehanda because they know that Magogo was spiritual. Saka kana uchinge wafa une gift yespiritual, gift haifi. Right. And vane marituals avanoita ndosaka uchona kuti vana Idina naBobho vaiti kana munhu akafa ane power. Let me show you the picture. Changirai, they didn't want to see him, but the day Changirai died, they pretended like they honor him. But vakazoramba neiro status vakamurarisa kumagamba kumasoja. What was happening there kumasoja? There is a very strong rumor which is very correct, true. TB Joshua came secretly. TB Joshua was not a true man of God. Yes, TB Joshua was the most ritualist angakasimba. And ndiye akauya akatamba rituals acho achita kuna ED. ED wanted to kill 2 stones with 1 bread. Sorry, 2 stones with 1 stone. Sorry, 2 birds with 1 stone. All right, if you wanted to kill 2 birds with 1 stone, what do I mean about that? Aida kuita rituals pana Changirai, aida kuita rituals pana Bob. All right, because ED, he was not. That's why I voted wachitadza kupinda because ED akazvarwa asina mweya wekuve president. But zvaanoita manje marituals anoaita seachiwawanza inyaya yekuti asvike paya paari. Anourombera same zvaari kuda kuita kingship. Changirai was born a leader. He was meant to be the president of Zimbabwe. Changirai akaita mistake akaita kungangama 2018 muna 2008 ndosaka asina kuzopinda panyanga. So when you die with that gift. So vana Idina kuti vane marituals avanoziva, vane zvavanozoita nemishonga yavanozoita kuti vatore gift riya. It's like kutora pachiona vati kutora shavi. Kana isi pachitora mweya unochangirai weya leadership woiswa pamusoro paED zvine marituals mukati. Handwazoona manje. Saka ndozvo zvavaida kuti vafana Bobho, but unfortunately Grace knew this mate because Bobho akanyatso kumuudza zvakasimba kuti never allow them to come near to my body. Saka mabhodhi emasoja ese magamba ese chero akave kolonel akave chichi akanzi hero chichi kwaunorara kumasoja kwaka ndo panoitwa mesi dzacho dzese nana 1 command kuyakwe ndoko vanodzawo dzese nenganga dzawo usiku pane zvinoitika papaya pandiwe nemapatsa ndobviswa pamunhu vanoita marituals nawo. Andito manje that is what they do. Wese munhu afa ane mbiri ane chichi, they do that. Let me show you. Mfana uyaimba anonzi anoimba uifana ngati gonzo. Soldier Love. What happened to him? They made him what? National provincial hero. Provincial hero. That is status they give to him because that one has been linear to some people. But man, marichos akatoitwa. They did you on him again because you don't become that big. Usina zodzi ripauri. Ubata zvaizwa. Right, that pastor dzakaurawa akatoma marichos naye. Why vakatoma marichos naye? Kuve pastor kwa akakatoita that angane star. There's a person pane style pamusoro pako angane style ngari light. Saka style anoila manje opassion. Zvichana kuti kana pakupawo mota apangopiwe munhu wese. Paripowa vanhu vanoita something chihombe chinobatika. So lazima masters avo ndo vanenge vachida. Yeah. Zvinobatika zvanozotaura. Yes. Right. Mtukudzi. What happened? They wanted him. Akazoramba iroseka but vakatopedza naye. Because paunorara kwekwe vachiti ari under achigadwa nemasoja machiti ndopanoita mesi dzawo. Because Mtukudzi was a big name. Vana Japreza vese vava they'll go through this. I'm telling you about. Right. You see, Saka is a bigger thing. Right. Saka Mbuya Nehanda. When Mbuya Nehanda died, and you cannot. There is only one DJ hall. DJ hall. So gonna stop a studio. Papa chiro nini kada kuzvita sei. And if ndakazvita chiro ndikadzidza kukudarika chiro ndakadza kudarika iwo. You cannot do what you are doing because you are doing what you are doing because of the grace, because of the anointing, because of your star. Ipamusoro pako. When you die, you go with your gift. Unoenda nechipo chako. Zvinobatika. Right. Yes. But chipo chako manje chaunoita achidzokere kudenga because Mwari akapa vanhu zvipo pano panyika kuti zvishande panyika panapa. Kudenga kwazvidiwe kuti zvakapa hazvina zvazvinoshanda. You see? So kudenga iko hakuna kwazvinoshanda zvipo izvozvo. Saka what happened kuti kana you die chiri mumabhonzo mako iwewe. Ndosaka toona kuti wakaita vana vako varungu vaizvidziva izvozvo varungu kudhara mapurazi. Waiti kana baba vari makanika
vanga vasingatodi kutora makanika vaiti kana mwana apedza form 4 ndiye anotsiva baba pakambani pa kana baba vari electrician kumamaini vaitora mwana vaiziva kuti chiripo nababa muna mwana chiripo zvinongozosiyana chete madimension how strong how good you are on doing that. Tasaona kumhiri kwemakungwa vana baba vaitamba bhora vana vavo ndivari kutamba bhora nhasi ndi vazhinji vacho ndivari kudominate. Zvinozokusiyana chete igift istar kupenya kwairi kuita but zviri kuita baba you can do it. What am I talking about? Saka mbuya Nyanda paakafa that gift yake haina kumwe kwachazoita vanhu vazoti mbuya Nyanda zvona. Saka what the devil do now kana mbuya Nyanda pavakafa chipo chavo vakaenda nacho then inokuda Jesu vanhu vese vakuziva chokwadi kuti mwari unamata muzita raJesu but Satani manje anoramba akavhura machannels ayaya unonzi mafamiliar spirits. Urukunzwa munhu paanosikwa tidoli pane inonzi guardian angel handiti pane guardian angel. Satani anoteedzera zvinoita Mwari anoisa anonzi a familiar spirit a demon rinenge richiita rinenge rakafanana newe rinotaura ngewewe rinoita iwo anonzi familiar spirits. Once you die you go you take off, especially when you die usina ukama na Mwari unoenda ku Hades. Who is in charge of Hades? Inonzi hell ndi Satan. Saka what it does those familiar spirits anoshanda zvakasimba manje anouya achita ngedijoro zvekuti vanhu vasikazvivi achitaura ngedijoro achiti mweya wasvika ukatasa vese unosvikirwa nemweya unzi mudzimu wauya vanokudza kuti kwatiri kubva kunopisa ndekubva kudenga kunopisa kuhell. Uri kubata zvainza kutaura right. Saka this is the plan hombe. Saka what happened now? Saka when mbuya Nyanda died he went but the devil anoisa anonzi mafamiliar spirits ndiyo iri kushanda pasina mbuya Nyanda paya aripo. Ndosaka uchiona kuti mbuya Nyanda zvavaibhelievha vaida zvinhu zvakanaka but uyu ariko ari kunzi ndiye mbuya Nyanda mweya wambuya Nyanda uri kuita zvinhu zviri evil. Zvinokuudza zvega kuti the spirit that is behind now it's a familiar spirit. It's no longer the true spirit that was behind washandisa mbuya Nyanda because by that mbuya Nyanda kwakusina Jesu hakuna zvavaizwa nezvaJesu. Right. Saka what happened now? Ndoda kuona the strategic where they build that mbuya Nyanda. Ukastresa pane mbuya Nyanda papa pari kunzi kudhara ndo paisvikira chaminuka. In fact pari tonzi papa nerwizi handidi before isati Harare yanga risango vanhu vasati vadevelop vavaka. There was a river that was crossing there and there is a true rumor iri kunzi river yaya iripo ndogadiwa there's matende vanofamba nepapa hanzi zvacho kunofamba nepasi papaya. Hanzi ritoriva havana kurivhara but vakarovakira zvakanaka pakuti varungu vaida marichwa zvakasimba pane marichwa zvanoitwa pasi papaya pasi pano mbuya Nyanda papaya and ari pajunction right pajunction unoziva ipapo kana wakamba pasvikire wakamba pasvikira right pane pambanda paari mbuya Nyanda pajunction. Let me expose to you this junction. Why junction? Mapostoro ukanonamatira vachiti ndobvisa mweya wemunyama vanokuti vakapambia vakopachi vanokuti enda pamharadzano dzenzira ndo junction. Panosangana nzira ndo pane mbuya Nyanda statue ende zvaari manje ari pamusoro but ari pajunction zvoreva kuti munhu wese pajunction ukamira pajunction wakamira pa4 direction of the ways handiti means kana wakamira pajunction mhepo iri kubva kueast une controller, mhepo iri kubva kusouth une controller, mhepo iri kubva kuwest une controller, mhepo iri kubva ku which is this direction asinotaura 4 direction atinawo tine 4 madirection atinawo handiti zvoreva kuti mhepo yese vanhu vanogona zvanidza kutaura mhepo yese inofamba yakanaka kana kuti yakaipa inobva nedirection one of this direction. Saka zvorati kana uri pajunction uri pamharadzano dzenzira wakabata pakati nepakati vanhu vanoita rituals they understand what I'm talking about vanhu vari spiritual they understand what I'm talking about. Saka maposto panoti enda norasira mhepo dzako pamharadzano dzenzira what they are doing is when you stay close vanokudza kuti une mashoko aundopiwa taura mashoko so when you are addressing those words facing you are wakamira pamharadzano dzenzira unomira pasenda pacho you are addressing every spirit because every spirit it must come with this direction. Ndosaka kana even Jesu ari pamuchinjikwa akati zvapera hana shoko iroro hana kuritaura asati ava pamuchinjikwa akataura ari pamuchinjikwa badzi kuti it is finished zvapera. Let me expose to you Jesus Christ paakarowera pamuchinjikwa anga muchinjikwa usati wasimudzwa wamira vakamurowera ari pasi achakarara saka paanga karara mumira dzachina anga akafesa 4 directions.
Saka which means paiti zvapera, he was closing every spirit that can come. Even ukaverenga shoko raMwari biblical zvanotaura chero vanhu believe and house believe. Genesis Adam naEva pavakatata. Mwari akaisa a cherubim ingrows yanga kabata sword, yanga kamira ku east side. Ku east side ndo kwakauya Satan paakauya achipozesa the serpent yakuzonzi snake, because the snake was not a snake before it was cased. It was a snake after the casing. Before the casing, it was called a serpent. The devil pakaya kapoza serpent. Akaya from the east direction. Ndakutaura zvinhu zvakatsika handisida kubata zvinhu zvakawanda. Even Tower of Babel vakavaka from the east. Noah, so anozanu okuzenga Sodoma neGomora. Lot, paakanzi naAbhurahama ngaatsvage, akaona kwakatsukira kuSodoma neGomora yanga iri kueast. And also, normally the east side, operator the evil, my forces, a darkness. These things, people who are not spiritual, they won't even understand what I'm talking about. They think maybe I'm just hallucinating. You have to go to us, but do just want to talk. That I'm wearing and I can use a junction. And if Papa and Papa team, Raino Mira, Pawan Zokita Marichos, na Securu answering Chaminuk. And the room, Miracle is still living. Pass Papa and Zuno to cut one of my make sure that apana mnangwasa kurudi kupfura nepo kuzoona zvarutaura izvi. The hidden mistake iripo. Saka ndo pakanoiswa naID. Saka what is happening is mbuya nehanda vanozva kuti vakataura kuti tiri kunamata satanism vanozvibuka vanozviramba. But what happened is zvavataura uchiti if they destroy that statue, the power mukuru noenda pasi. Mukuru is not connected to any mbuya nehanda. It's connected to the familiar spirit of mbuya nehanda, which is Satanism. Ndo pane source of power rake. Saka pesi statue ya munhu wese kudakare pasi paro. Inini whenever I go to Harare, I don't go kana ndiri mutauro Harare andibudarike nepasi pestatue, because panodaka pasi statue nepasi payo you are born down. And the statue yanembuya nehanda inoroteta. Right. Marotation akuita pane macantation anenge achitoitika papaya. Ndosaka chigadzirwa. Pane chivanhu chakasimba chakaitwa papaya achichokutamba nacho. Ndo chine source of power of ED. Why Harare is the capital city. Zvera kuti most of the demonic forces power akasimba ari mutanga muHarare achishanda ndomba anoshanda ari anomanifesta ari muHarare. They operate in Harare. Saka this is why you see kuti achita marichos akasimba anamba achita, especially panguva yatasvika ino. Be careful, especially musangano wezvaMPF uri kuitika muna October. Mira unzwa chaitika. Watch the space. Most of their supporters will be sacrificed because they are very ignorant. And they will be sacrificed because marichos anenge akati takasimba kuti aramba ari papower. Because kana wapinda papower nokuromba nemarichos, you maintain the power by what? By splitting more blood. Marituals anodiwa kuti pinde papower andori mashoma kudarika anodiwa kuti maintain power. Urikoti kana tuma ndiri kunyepera ndoshana kuti vanhu vanokidnapa, vanhu vanouraiwa, vanhu vanoita sei. Munhu ari innocent lakati sana itaidza mari vangataura apa vaya vakauraiwa kana vaoposhe. Munhu kamuraya asina mhosva, ropa rake marituals waya ane power kudarika yemunhu auraiwa ane mhosva. Let me expose to you this. Asina mhosva anoshungurudzika. Then ashungurudzika pabrain mind matsikiro akaita munhu naMwari. Pane chimwe chinonzi pabrain, pane imwe ropa imwe inotsvika inonzi chronosome. Brain pane chinotsvika brain chronosome. Saka akafa pastate iyoyo akaita trauma yakawanda. Ropa rare pane chinoitika, ropa rache pane chinotsviga brain, chinotsviga munhu, ropa rare rinosvika pane brain, ropa rinoflowa. Ndosaka hane munhu uri kurova akavhunika norova zvakanyanya. Ropa rare rikatsvigika rakasiyana nerinoflowa riri natural. Rinoflowa padzambe patrauma. Saka ropa rare vakaritora ndoro vanonzo kudata marichuwa zviro rere. Ndoro gatsa madrugs anonzi maadrenaline andaikudza andakambotora nezvakwa. Manjekisheni anoita anodhura, anoshandiswa navanhu vanoita zvemabhora nevaimbi nemachichi. Mainjekisheni wayo anodhura atengeki. Kana mapiriti wayo anodhura, anoshandiswa navanhu vari powerful. Anenge vamugati blood circulation yevanhu vanotanga vakaita inonzi human trafficking. They torture them. When they torture them, when they are about in this stage of death, they drain that blood.
Ndio rinonzi iroro rinonzi clonosome iroro randikutaura nezvaro. Ukati zvandikutaura zvinozvichicha zvispiritual runozvichicha zvandikutaura zvana clonosome rena clono what zvirimo zvandikutaura izvo. Unfortunately dzine matulo. Ndakanyora pasi unfortunately ndiri kubasa denda kuratidza mbuku mandakazvinyora ndikakuratidza zvandiri kuti rinonzi chii. You understand? So this is what happens. Saka vana ED, the blood that is needed for you to get in power is very fewer than the one that you need to maintain the power. Ndosaka chona kuti Bobo achingobva pachigaro akabva atadza kufamba akabva togara straight muche. Because achiri mupower anenge vachidisapiswa vanhu vachitwa sei rituals. It's like vanenge vachidiridzira nemarituals aya. Ndosaona kuti ED ari 87 but ari kufamba straight. It's not that ari strong. Marituals aya. Musa anobvisa panyanga papa chiwenga kabudira kumubvisa mangwana. ED a month time anenge akufamba pauche. Because that blood is the one that makes them those marituals vanoita. Ndo vanhu vamba famba straight zvavari kuita zvesvi. Marituals aya. Yeah, getting what I'm saying. Marituals anoita kuti munhu anonoka kuchembera. Unokostora lifespan yevanhu vaya uchiroverera pauri. Mwana wamudiki ari kunzi Ananias naSusan akutaura kuti akaita marituals sei vakamhanyira Ananias. Hazvisungi kuti zvakangoitwa kungoti akangotora mwana. Vanotodescribe kun'anga spiritual. Padwa mwana Ananias. Mwana wacho anofanira ane chipo chakati achibva mufamily yakati ane chakati. Zvese vanozvitora zvingoiti. Mwana waya anofanira anenge atoonekwa kuti ane star yekuti mangwana anofanira kuzita leader kana president or something. Then kana vamuraya kana ifa mwana waya kana ifa ngokurarama 50 years. Zvora kuti makore aya anotorwa kututsirwa panana ED. Nditaura zviri deep izvi. Zvinonzwisisa paona Jeff Judah vanonzwisisa zvespiritual nevamwe vashoma shoma. Yachokwadi. Vanotutsira makore aya pachi pana ED through marituals vanenge vaita vanotutsira makore aya because what happens when God creates a human being Mwari anopa munhu makore kurarama. Mwari hatendewi kusvika makore aya kusvika munhu hafu. Ndosoka chizvaona kana pakati peusiku pane imwe star inosvika chiti chinopara. Star iya inorepresenta munhu. Andozviona munhu uya anenge afa ndipo anozoka ichitsakatika kufa kwake. Saka Mwari kana munhu uya akafa akaita reckless, let's say munhu atengesa his life to the devil. Akaita sold his soul to the devil. Kana munhu aifa kurarama 40 years. The devil ukatengesa masoro ako ne 20. Devil anokuuraya haakumiri kusvike 40 years. Why? Because anoziva kuti unogona kuzotendeuka. Saka anokuuraya kana kuti une 30 zvoita kuti dzimwe 10 dzasara dziya anozitora ozvitutsira kun'anga ozvitutsira kuvanhu vake vari kuita basa rake. Ndotsaka chinoona kuti varoyi vanorarama nguva makore akawanda. This is the secret mystery yandiri kukuudza. This is what is happening nana ED. Ndozvavari kuita izvozvo. Saka vakatora mwana waya akamuraya Ananias vatora life span yake makore ake ese vanotutsira pana ED negrace dzaangafanga ainadzo pakutonga vanodzitraina but hadzizoiti good dzinobva dzaita evil. Uchaswa zviri evil. Saka ndaura kushanda DJ. Thank you so much.